kone rumwe vachiramba kana vachiti zvakabuda hazvisirizvo vaisungirwa kunge vasiri muparamende, nekuti paramende iboka mitemo inoitwa napurezidendi nema-MP anoisaina kana vapedza zvavanenge vaita ndipurezidendi. Nao tinogara navo tichiita mutemo vachivhota yoendeswa kuna purezidendi, voti tinokumbira hurumende ite zvakati. maWednesday vachibuda vanenge vachiti maminista achona ndeabva kupi, nekuti maminista anobva kuna purezidendi. Saka vanhu vando nebrain dzakataika. Mushoma ini ndange ndichida kutoti vatombomiswa kuya kuparamende kusvika vatsanangura kuti sei vachiita unhu hwakadaro. Koitawo nyaya yekuti president vataura kuti maparamendarenzi aswira achiita mitemo sezvinotarisirwa, we are very slow. Imaiona sei iyoyo nyaya? Iyi inyaya ichagarwa neutungamiri hweparamende. Manzwa spika vatotaura kuti makomiti ari kusungirwa kuramba achishanda kusvika musi wa22 watichadzoka. Mabhiri ari kuuya akati wandei, saka makomiti eparamende anosungirwa kunge achiitawo basa kuitira kuti tinge tichikwanisa kubata tageti yemabhiri atinenge takuzi nawo president tinge tichiita.